Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pa social media. Tom Jones one man one kokira achifane kuseka achiti kudai marova mauraya hana respect mfana yeye ane dzungu. Kune mbonje kwayakabva, andaimboziva kuti kune mbonje kwayakabva ini. Kune mbonje kwayakabva, andaimbozviziva kuti kune mbonje kwayakabva. Kuzvishava nekune mbonje kwayakabva uku. Andaimbozviziva kuti kuzvishava nekune mbonje kwayakabva. Right. Zvishavane. Now makuziva zvinoitwa. Munhu ngamamiswe. Kukuponda. Pondai. Zveni zvekuti no violence. Munhu ngareke kurohwa. Imi mfana antaura mukosho uya mfana uya. Vanhu vangane vakataurira mukosho akataurira midhidhi mamwe maartista akafana naye. Rovai bvukwa ero ngari mame. Excellent zvishavane. Chandoda kuudza horo tende chekuti unomama chete. Dzungu unogona kurita nhasi mangwana ugomuka naro makuswera mangwana ugomuka ugotuka ningi ugokomblena una ningi ugozvita monya. But rega ndikuudze nzou yakaurayiwa nesvosve ende ichiri kungourayiwa nesvosve nanhasi. Unomamiswa nemunhu wang'amba mbotuka. Thank you zvishavane Mandara danga mvura town yacho CBD. Thank you zvichava kuturowera benzi nyanya iyo. Thank you nekuturura bvakubva iro makagona makawedzera matama de makanyatsori bvarura kuti nyatsoziva kuti kune mbonje kwayakabva. We are tired nana horotena. Wani tengesai nyika tu mune mchingomama mchingotuka mama artist enyu 5 me mchingozvita ndimu nese. But zvichavane mari inorwadza kushanda guys. Haungabhadhariri munhu anoweoridza 2 minutes. Zvokuzoti kwa mama eka akadzimwa vamwe vaimba haratu drama. Wakadi kugadzirisa mama eki. Wakadi kugadzira kana baba ine fault. Wakadi kugadzirisa fault. Usina kubvapo because vanhu vanenge vabhadhara mari dzavo. Ene munhu kabhadhara mari yake anaida mari yake kuti inyatsoshanda. Vane vaishanda vamana kuZimbabwe kunonetsa mari. Mwe munhu ungongoti banga gwabva wachoti bvurotisa. Aiwa, thank you very much. I respect you zvishavane. Kwasara 1 benzi. Mukandirovera benzi iroro zvishavaneka. Ndokuitirai something muzvishavane. Kwasara 1 benzi rine dzungu. Ndoda kuti mungoridzura marasta. Benzi iroro. Ndoda kuti mungori kwakwanura mazirasta riri musoro mose yabarigera muparavara. Ndobva ndakusaluta. Ridzurei rasta riri musoro. Benzi 1 iroro mukaona mangondi swatanurira 1 iroro. Ndobva muchanyatsoona kuti ZANU-PF haichandi. Dai aishanda ipapo pawakamamiswa horo 10 ingade yakauya ikakumirira. Dai wakayaishanda horo 10 ungade rakauya rikakumirira. Saka itai zvemusangano wenyu moga muchiita mari. Ino chimota chakapwanywa mawinda usina mota. Kamuhure kako kaya kamvana kako izvo kari kunhuhwa mukosho izvi zvikari kurwadziwa kari kumba muchamama musari matanga muchamama pacharohwa munhu kana muchinda kumashoko vanhu kana muchinda kumashoko ivo maona zvaita zvichavane maimbi kana muchinda kumashoko rongekai odha kumashoko vaimbi odha kumashoko vaimbi odha kumashoko odha mukasata odha ilezvi babarowe munhu odha vaimbi kumashoko odha rongekai sana send flow munovavenga zvenyu mufana send flow mumuvenga zvenyu but send flow anozadza ende anoimba kusvika kwaedza hana pressure mumuvenga zvenyu but choshanda chimufana cha send flow choshanda JT volts chinoshanda futi ndo vanhu vandobhiga pamashow vakoti horo kwayakabva